Taure Garas. Will up selector. Will selector. Wiki tune. Original. Original. Little Sibus. I got a marine going to don't you. Kuna triput. But I shikira. Navan Taure Jokun Taure. What is this? Original, yeah. Saka Junior, what I want? Big things I want. Big things I want. Hello, man. From Zimbabwe, Moto. And it Moto Sparky, Moto, my one case is try to take a dish you. Side dish up. Yeah, 4 hour parwa. Basara so machine. Two gates I can put it with your dog. Axo. My brand new one. I'm going to go on in your party. No test. What's the Zimbabwe January every day. Let's have another Kuba party of my trip. Otherwise, I got to need my teeth. Am I good? Good Jimmy. Did you say? Soft as who are get you Capera, come Capera, or Sakatase. Chimota chamber. One a grey upper chest. This is got on I want. La Junior D. You know, get okay. Pascal. Malak Dunedi. Yeah, when I'm a sinner, Nyalete tu kati person. Nyalete. Signal nyalete. Nyalete ozishide wewe. Chemombe chukuru ane boys kuno kumazona. Oza tojo na jisoni. Yonga hivi zakuru zaujiwe. Nyalete. Our skin yacho. Okay. No paro ayujiyo. Ndoti mashope yenye foreigner kurasa makumbe mumba. Yatro kanganisa mumbe. Andivi. Lazima boys zimakona kona zazikangogaro. Zikangokopera skills zikangotanga kurowa. Anotoona ndege kumbokomo kana kuno kwa chitiketi. Achikopesa. Ndoti baka manje. Boza amaruwa ndongo akagumiwa. Engangotorwa nana sekuru zikoma foreign. Shika unoshikora mustiri ndona TV nezvazogadzira zondo. Zvazogadzira zondo. Ni mango edziriko. Mango mutema muti. Tibes. Antoreko muti. Kuna idzo mango dzakatsvuka dziri muti. Ati miti kune decoration maflowers.
Abangata mnyamota uchabikwa chiwande davatore mwepoto chiwande chikwata panokamira gasi Gweja chimo chibata kumoro asipi idora super sugar karukutonorera varutora mari apa chiterera zvedu John Osborne apa Afrika pakaipa zvendiri mina Afrika ngozongoshawo zvimanaigi zvinoita ngorwa tiparama yevi yese iriko tikapedza kupara tozoenda kuTV kurokesheni kwawedzera kwawedzera ngwa moto wega wega saka zonderi munotenga mari dinadi $1 $50 vanobudisa mari $50 chega 4 mapieces $4 maita profit yenye mari faneka so $10 ari ifoka saka pa maita $50 $6 azotengesa akadai so unoona $16 aiwa it's more than that no profit akoneka $10 ndo profit asi tikazochekera nova tumwe tudiko panobudawo $3 but aisioraka kuti handiforeni vari kuwana $60 crabs unenge kurokera unotesa $60 aichivo amene ndakanzwetaura nomupana pawaire zvangu zvakaenda achizvanzi vari kutambira hanzi vekurefugee amene vanozviketa kurefugee vanenge vanawo mapepe kurefugee vasingakwanise kudzoka peso chetodanza ade bozi dzikakoma area sitorigo abozi kuno kuri kusipaka mablack abozi 10 yo ndikazokuenderana kwefenji nawezika ndodibuda mai ndikasipaka pane papa chimbumira bozi kwefenji pane kakasi 10 mapints apa kuno kunongwabva wakiya kudhara plus kwefenji autengeswa makotsi mapints eke saka pa 10 wakalowa kudhara sekudamba rekunongo imbomuna kana yuko kwati kutaura ani vanongomwa zvimadanda huku 10 pints vanongwedziro kana kuona advantage manje 10 kada kuno 5 coats correct plus manje wakuta kutedzika ubhiya ringadzike iZimbabwe munoitika zvese zvese kugava muchatanga unwa rimbiya madheza acho ari padhuze $10 yakadzoka munotanga kunwa $10 yakadzoka munotanga kunwa pane zvinhu zvangu zvandakateya zvakangoitika ndorimwa asi apadhuze achatyisa ramazana raanaisi karakurumidza kupera achaora ende musi wacho vanotori nenharo ndotokutora mutengere ndotorimwa apa tikunzwa edu rubber dog music parova tunotapira tuiva tunotapira aumboita chingura yacho inototi savana ayo marate asana mukona kudya chocolate oda kunyepera vanhu manje ndikadye chocolate in public vararwa nenzara apa chocolate aidyike kuno Mbare kuno ndotadzani ukumbirwe pasca unoiziya cof bar ine mabox unoikumbirwa $1
but unokumbirwa. Saka ndogara ndichitoidya kabati decent. Unorera muhoma uite. Unochikore unorera muhoma. Unowadoka metiko masau. Ndongorongoro kandaro kumuhoma ndichikore. Kana tanga watenga paketi remaputo waritenderedza. Mama panana. Wobotongo korwa maputo. Ombosara itongo chirungo tsengerera maputo wakurwa chocolate. Mama Africans anojira. Umbogaya bia wakadya zvinhu zvadhilani zvinhu. Vamwe vanoti zvinotapira but ndoti zvinonaka. Inini zvangu. But unoziva kuti inini handinwe bia ndiri foreign. Ndonwa kana ndautenga tiketi rangu rekuya kudhira. Rakudhura. Rakundidhurira handisina mari yacho. Plus ndiri mosingle waibata. Bia nonaka pane vamwe vanhu. Ndoda kutipa kuti tikakoma unorimamisa. Ngori wega ngotanga kusipira kereti wega pane kamwiri wako unokazviita. Apa nongozoti une boys nyaya dziri kutsva iyi. Apa dherenge chitofamba uite unongoite. Manje by one nyokadhako unoona ukaraisa unosvika. Unokara takaufunga mhomu dzakakirara buda musodzi unokaraisa by one. Usaka mwana izozvibamba kwenye umori wani. Zvinozvisingirire. Wazongoti bati ndikuraramire. Unokirara ganzo ndinyevu. Agasi noda muchinakirwa kana zvinhu. Pakati mwana unyepa umwana ngataura zvari kutaura. Gasi rakudonzi. mwana music yatiri kunzwa hapana atira kutamba kungoteerera nice listening. siri mameditation kagara irangarira mazuva lazy Saturday. but tatizo kwana simba musoja watiswa pachigana anenge anokuziva newezo yaurwa mara video akutoida vana chimomoti takashama dzako dzekunze kwenyika ka mapesi yes takada mumboreza changu chimana kodobizo walot awawo ndemana ari kusipaka paforeni anombokanda ma20 pounds chinoyatimborovai kona vamwe wacha anonzi adisita rake Fred Tavengwa iwe hasi hama baroni baro tavengwa ndakazvisara nozviunga handifonera kanhasi baro hanzi arise angati ugirita emesi mumorese aiwa auya ndongo munhu akapenga awatomurespekta baroni aiwa kahwani usawalango uchadzoka chaona tichaita handika chakwazondo mabiri boba ari toaketa magumbura yangatori dhuze nitambo mutema navo handika barona raitaka aselekti ambotokata pakarowo nyaleti anongorowa nyaleti zonda noro foto neboys anoro manje mwanenge wakutotonga wakutofamba mhepo unongeta mabhulango ekuti boys dzekumbare kugeto ndokunezi vakatopinza barona anotonesa maplata kuti agetochi kawani ndokunezi iwe nadava msanyepero akati kugirita nice. Mwa 25 January nasi handifonera maseri uno izvo zvinanditaura naye pawhatsapp mugiriteebo yezi byron uri bo zvako uri kuita sekonawo marudzi unogara nezvimadhukwa vari boye hanzi I should come to Doha. Yeah, you should. I should pass through Doha. Unenge waita zviri boa mumushanyireko ewo mbonoona zvimadhara ndomobuda na ma-oil shakes
Zioni chombo chako chiroka deport kwa ngabasa ogareko. Ndotatora gete wandina shati iri. Ndine hondo handisina hondo atakatakura manje. Ndotatora ndakuenda ndabasa nako ndina shati kana bhashiri. Unono pana wariko kontrakidza vanhu vacho vari kunetsa zvinhu. Ndo amamisa vese. Bata. Ndotoka timba muri motero ribana ndikasanda kubata ndigare kuno kuno. Ndotozotandanyisa kuenda kwangu. Ewa, baroni kawani. Kawani. Maya ndikupisa. Ndibona mugadzira kuti Mbare tukokunarakidza. Ndakagadzire Mbare, ndichava kurikupisa. Yomalidari mero. Magribhi ari apa. Ari bazasi apa Magribhi. Pana Apa. pana tap. Pana tapiwa. Angari pa road apa. Pana tapiwa. Pana kamsika. Iwe ndonodedzera Magribhi. Unongoziva. Ramtsvaga Magribhi. Kama wakapuza uchinzi wachibvunzi. Saka Byron kudoha ndichauya zvangu. I'm coming to Doha, Byron. Uchauya oro. Kokata kwako iko. Nomoya nozombogetsa wezi. Umbosiya wakanga. Umbopiwa muriwo. Agawa zvauri kutaura izvozvo ka. Ndondidipotesa ndikakanga mara. Nendabuda nenyika. Nenda ne. Kanga wedhukwa. Lazane marudzi mamwe vari. Aya kune mana gimbi. Vechihure hure. Aya unogona kupisa. Because right shamai. Wapida kuti kana punani yawe ngere oil. Yambozere madollars, US. Unotogowandi ngoro kamwe. Tupande ngoro. Usaye vanenge vaitoda ngoro kwauri. Nendisina. Unongwataura kuti Africa sibhadhari. Nendisina. Tobhadhara madhora, $2, $3. Akana zvanyanya kora, ukaona kuti kana kachidiki. Nobisawo 10 kuti kasanyanya kwata waiziva. Urumbozvidza kuti wakafanana nezvidhina. Nani? Nezvidhina zvawakazembera. Inini mani? Ski. Chamba ndo pasina mani. Marizina tinawo. Chamba ndo pasina. Malift now, but chamba mema. Chamba tukutenga mema. Mema, teta anacho. Ngozi mama tikungoona junior dziya jiro masundaka. Tikomaraidza basa tichitofamba. Straight. Namanje pote ndingakutora wakawedzera. Achakona kagaba kakuda hutsi uchazoisira tsa. Kana kane zvinochinja ere. Ubla, ndibise. Kwende. Ubla. Radzana mbopindura zviri kwabvunza. Ukangotaura zvaunotaura zvese tichangozvizwa. Aiwa. Kuti hachi. Tokuroka pamangenda. Wave neibhora. Vazindo vakamira. Isekirikaizwa blangu. Wakakopesa. We are in Mbare. Number 28 Avenue. Then by Junior D. Then by Junior D na Jabata na Makidu. Ndoba then by Makidu. Pangu panemba 1 pakati. Mozo ya yedi. Mozo ya pa Jimo panemba 1. Mozo ya yao. Go. Tukunaki. Wachaona chivhati chakanyanya nezuro. Nezuro. I had a nice time in bed. Inini endakaona blade dzakaro. Kapozi tebhumutsa katiri mgeni. Kapozi ndakasiya shuya kwako.
ichikutanga kuti wazwa ndinakuvhaya ndingati maya mdara ngandimwe ndikandini kwamaduka ndanaipa umbrella ikangovhara kumeso chete kumapumbu kwesuka akasvika saka makumbo ayo ndo zvaunopedzera kubisa ndikungoti bhomu zviipa ngorowa yokurova inonetsa vaimona panika ungonditora ndakavarero ndisikapulati ndaka kusaka akakudza unofanira kutorwa uchipulata chete ndeya wakazvinzwa kupi kana newo unoita ndapererwa nenyaya ngosina nyaya sha ndanga ndikugaya nhamo tofanira kubata kuti vazoti uri kumeditate meditate nemasesa they don't make you meditate masesa anodhaka chibuku super very fresh chikutonhora chakakwira price mumashapini now $20 $1 plus $2 but ukaenda masupermarket is only $1 but chiri smart ka only 1.25 liters 1.25 liter plus ndikunzwa music andofarira yandakakura nayo waiziva John Osborne serious wakutera chibuku nai ndashirida chibuku unza zvoda tikutaurire rasta yes Gava ndakataura nemwe mupesa anonzi clever muduru or something like that. I forgot his last name anyways. Yeah, I don't go to Dongano dance, why is it? But I don't want to find out England. I'm not England. When I go to London, but why is it London? London, I'm not going to say. Was it Scotland? I was Scotland, I don't know London. I know I just UK. I just UK. Oh, right. Scotland, I wasn't going to make it. Make you, we are going to manage Muscano Navito. Vanipedza chikora chikora mapasi esa mega anogara kuforeign kana na Scotland Island na big teach takamuona big teach akantengera 20 mabeers stored dance big up big teach yeah man enough respect Salasa, I know from the heart. Yeah, man. Big up, big teach. From the heart. See, some of them are fake, but they don't know. Mbare Wedzera. See? But anyways, Pana clever. Clever, you go. I can't tell you. That's junior dinner, but I tease it. I can't go tease and you make no check. Anzi. Na clever akataurirwa na King Alfred akambuka na Mbare hanzi shamwari yakanga ari junior D King Alfred akambuka na Mbare Mbare tingati kunyepa asi chandinoziva ndechekuti kuGlenville kanoti aibatanza kuti Mbare Glenville kana kuti Glenville Mbare zvichirechi kuti aingotiwo tikabva kuGlenville anoziva kuswera kuMbare achitoona ndopa unongwa kuti ndine mafesi ndogara kuMbare but haana mudhuri agara kuMbare makota fozi ndoko akagara
uko kuna unoziva kwa kuna nenda kumashamba nzu kwa Airoja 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 angane kamwe kanini vanondoziva kuti mabhosi katiko kunhindiwa to tikokota futi nenyoko tinotonge tumani tinozi kumapurazi makombozi exactly ndakaenda unotoni ndakaenda unotoni ndakaenda udomboshando zamakombozi ana kingapirata anozoti angari mwangu zvisabaturisanyaya zoti forenobva vanoridzaridza kuti madoplates wobva vanonge watopenga hama akazongotobho akazongo vaisa akatengwa imba panext to mopavo inoketemwe ika hazodzikura kukombonika kwangani but zvokuti agara Mbare kunyeba Mbare akungozikanwa kakuno zvokuti akatanga 1988 kuita sei kuridza ngoma reggae music kana iridzira kumba kwavo pamakaseti vanobva taidziteerera wandira pano tichiridza makaseti 88 uri padheni pako vaone makore mangani 88 iwewe inini personally ndandine mirandiverera akusukumare 12 years 11 years 13 years kutaura 11 12 13 kutoverenga kudhara ko takutaura zvinhu zvakudhara 88 zvoti nyembomune iri kutotyisa nyaya takatanga kurova 88 airidza cherege music unotainedza rege music ngoma iwo 88 wangwane makore mangani wakatoka kana form 2 wangazati wasvika ndasaenda tombotanga na form 1 wangazati watanga kana form 1 grade 5 88 wangari grade 5 ya usikaburidza 88 junior G anga grade 5 iye Alfred anga akutoridza King Alfred akatanga kuridzidzwa naiyeyo junior G 1998 handiti ndizvo Alfred paakauya akati tikonyana hangu kunyeperi mabhulangu kuma 92 92 hazvito 93 hazvito azvinoiti kupi 90 kupi takatanga kuridza Mr. Cs 93 ndikoko yakunopera kuMr. C Mr. C zenga yapera 94 ndopatakazotanga pajobs aiwangosati wakuridza ke angatangira kusizi aiwangosati wakumbonyasoridza bati kuri vibazo achanoenda kuridza kusizi kwairidzwa nanandingiri rafnek ndo yauya kusizi madhezi atakapedzisa kusizi takapedza vanhu vakasumuka kusizi vakutorova ngoma kutanga kupinda mujob kusizi takatava kutoridza jobs takatongochifita tavhota but jobs akatora time kakubata kai bosi akatozomboera andi takatanga chamborezwa tumatinsini takapedzera anakirwa chara akati ha chimbovatirani usiku ndomapedzera takazata tumabhendi Alfred futi achizouyawo futi tichimugesta takatompinza takuridza usiku anga asina kokwenyera anga ane chimwe chitendebho chake chinenge chikofu nario chokwakofumani kofumani kwacho anomukuziva anonyepera 88 wazikayo 88 vakachana hatitunya tukobalansi tuvanhu vanokwatinongana semuita abati mufesi wako anyways wangokukwanisa kutaura kuti 88 azisi aiwa 88 anobhaisa kana ziya lototi King Alfred akatoziya ndini akatomukira akatotoodza vanhu chokwadi ndokambayo King Alfred ngataure chokwadi achidza nyika yese kana kwanomboenda achiti akanoridza wazvinzwa acleva uyu munhu ari kutaura kuti pamwe tingangoti ari kuclaima clever uya junior G ati ndiye akamupa zita rekuti King Alfred junior G King Alfred yesa hati takatoagira mabiza choabuza mufensi wakanani Ephraim wavo uzobama ari kunhina wakatiza babe amene murakatira wakarwa loya uchiuza Ephraim ati ari kuengland ndiye munokutanga kuendesa Alfred kuengland iyo
kuningi Manchester. Yeah, Ephraim. Ephraim. But Ephraim wanakanoona Manchester Rasta. I'm sure that's the same guy. Rasta. Asisina Rasta. What's my desk? I don't Ephraim ndakamuona Manchester, but nena ndambotaura nyaya dzinosvikako, but I think ndiye. Akaona video anoziva kuti ndiye. Badagara naNomara. Was Ephraim muna Stafford. But do the neningi ne ground Stratford Bridge. Stratford ground rajo. Ndagara nemwe mufesa anonzi Nomara. Andadham kwaipapo nemwe mufesa anonzi Lloyd Musara. Mate munhu. Straight. Undidhamba shamani nevanhu handisingaziyane navo shamani. Shamwari apa ndabva foreign shamani. Ndabva kuCanada shamwari kunozoridza shamwari club lasanzi. Aundiendesa unoisa maraundi shamwari abva ndisiya ndine munhu shamwari. Ndina Nomara. Rasta ndairara pakapeti shamari. Apa kapeti yacho yatopindwa vanhu vese vanopinda nebhutsu. Pamba simbori niti kani. Rasta ndaitotengera vanhu inini chiningi chikafu nemari yangu yemhongo kuizo. Ndaitotengera vanhu chikafu. Waitadza kuenda kuhotera yose. Maya ka inini asingatomboziva kuti kwandiri ndekupi. Takangonzi hachi train chi takaenda amene kwatakangoenda nemwe mufesa anonzi Tau. Tau Sarura something like that. Ndakapromota show yayi. Tabva kupati ikoko. Lloyd abati chi. Pane ngatisvike somewhere because ndanga nelink ineni. Through chimwe chipepi chinonzi Caro. Caro anogara uko maBritish cottage. Real story Rasta. Real story. Napeza na Manchester waisiya. Ndiri Manchester memwe ndakugariswa kaenda takara ka. Atutomboziya kwandiri kandi ndiri ndakakiti kangu. Fone yangu ine Sheckom. Nebackground nemanamba. Masiti anga masiti ka. I think it was 2002 or 3. I think 2002. Yeah. Today also ndiri paningi paNomara pepe ndatanga nditenga kuti mafish and chips ka ndichitunga ndikusparka nditengera neboys ndangapana akazoita mari nezveningi nezvemacredit card scam havana kana mboni pasenti ndavaziva pana vacho havana kana basa anyways but ndikotaurawo zvangu straight Nomara anotondiwitnessira nyaya yacho anyways Wedzera Rasta tivatengera chikafu apana vasangana sendi takagara kapepe tukurara pasofa ndararaka ndisina kana gumbeze because how many nights? 2 weeks. Andana ticket rangu ndakaridza ka nasi ndakagara kumba kwa Tau 3 days. Tau agara kudeni kulibo agara kuThames Mead paside Thames River chaipo chaipo. Chota akwatauna ndiri bo. Tinoona mafilimi anopinda nemuseri kwemadheni. Iyo kune mvura yakachina iyoyo. Saka Tau aigara paThames Mead papo. Uku wangocrossa chi Thames Mead unenge wakubhaki. Essex. Kubana mnyado Essex obva waenda kuLewisham ndokweSaxon. Ku-Essex iko kubhaki ngono kwanasangana sister Grey. Mu-street nechimwe chimoko so chinonzi Dora. Chakadaro. But anyways, ndakasangana sister Grey uyo paseri. Bristol uyo paseri penya. Ndakasangana navo mu-Essex. Backing. Ndakasangana navo mu-street so. Ndakataura sister ndokuziva ini. Wakataura iyo unonzi ausingona mepose engine. Uchake chiku ndikada handi kungoita se. I'm touring, you know what I mean? Scene. But anyways, kwatau zvinhu zviri correct. But hey, panazoendeswa kuManchester angari ma1. Waibvumirei kuenda ikoko? Ayo, nasikaziye ka Lloyd ndanga nelink neni through Caro.
Why is it? Eka bari bokona zvada kwangwa kushingirire. Aya chinzwa yakazoitika. Takwe. Taka akata kuda macheki. Macheki mapage ka. Takato kumbira ningi mpeso wangu anga motaura stara kama bana. Bani because confidential. Abatotenga macheki ya foreign. Abauya macheki ni stara. Abauya. Abanotora macheka abazuna abamana ekim macheka yavana otozwa zvema credit card fraud abano bamana ekim bakansiya dakunza akatovenda neni kune mana ekim bacho akandisiya paningi pa train station akaenda futhi 1 hour ndakamira pa train station ndiri by 1 hour rasta ndishikangano rasa adzoka ayo akatondibhosha because zvinhu zvaakatenga ndozvaitisa mari kuzvinzwa Gava ndatsoka paipai ndatsoka yabva adzoka takakwira train takaburuka london chaicho noti kuti london yekunyembera inotaurwa nevamwe taburuka london memwe munhu abudisa zvimatickets hobhoso zvakudhara shamwari zvebhasi ndakamutati hameki inini chitenga rangu ticket because handina kuzvijaira zvenyu zvokuti munojamba muchibuda muchidayo handina kuzvijaira abatenga yabva angoflasha chake chakudhara tapinda tataenda kutengwe kazini yake ndanenzara unoziva nzara hongazi kwira gomo so tienda kutengwa kazini iye yabva yakoma zvakanzi munenzara iyabva ati tina nzara ndakati mai ndinayo ndakatopiwa chikafu chemukadzi wekazini yake ndo chikafu angari nesi mukadzi wake saka angaenda chigraft but ndofunga angaita kaovertime saka angatononoka kutodzoka mutini ndakatochirova nzi tawabva azotifonera akati achi muri kuita sei ndakati kuchitonasi takutaenda pangu padheni chaifamba shamwari unoziva kuengland akuti kunyanyofamba ka you become a suspect kaisu Papa Madezi knows that step yangu and famba I become a suspect. I see no more. Why is it? Tawa bawe banditora ba organize a show. Kaunga bawa so amene kakaorganize kaunga akatavini. Kadikidi kango pindo akapinda 100 kanika bu. Sabzaita mamaridzwa nemfana DJ Rob something. Rob Life yeah. Fana DJ Rob Life. He was one of the DJs hip hop. Lloyd Msara anongozvita anoridza but haaridzi anongoshandisa zita kuti DJ Lloyd Msara but kunzi ari kuridza pamushini haaridzi zita rake rinenge riripo paflyer tu but kuti azobata ngoma dzacho abati munhu ari fast one munhu akakurira muchingende waiziya zvechisaladi vanhu akaenda kuengland kudhara waiziya but anyways zvadaro taridza kakwaikuya ndofanira kudzoka foreign ndakutaura kucanada kudzokera kucanada kudzokera kucanada about mangwana acho ndaplaya kamuteni uri muengland ndiri kubacking manje ndiri kubacking tawakati kondege yako ndengwai ndataura kaini 11 o'clock apa ndiziye traffic kuti traffic ma1 kuengland shamani ndachaira kazvedu zvemunomu zvokuti paairport 15 minutes tasvika ndamuka na7 takada 3 hours shamani kusvika kulondon Nito 3 hours apa pane distance yakareba padiki but traffic because morning time manje aise saka traffic manje kusene ku-UK is deadly ma-trucks vanhu vakuenda kumabasa tapana ngoti hapana kwatenda tatafonera tawo takamutaura kuti ndatosiwa nendega because you need 2 to 3 hours for checking tawabva wafonera vanhu vaiva vataurira hano unobhadhara 100 pounds tawabva abhadhara through credit card yake zvaita bhu
But mangwana acho ndakazonyoramba kwatau. Tau but I make sure kuti ndaenda pa-airport. I don't tell Musaruru or something like that. That will come on last name, but I think those that are Tau Musaruru, no more places. And I mean, no one is tough. Casino, meaning no one is. But you know, I don't know my brothers. Why is there? Go on, I can just about a boat ship you. But I got my one because same trip you even Badagaridza, Kushok, Badagaridza, Kulasanza, Badagaridza. Then the sound effect here, we had to be on him pan working off it. One of his group, Yagatos of Kuda in that jump. That out of it, that put on a foot in a bounce of it. Chickens here, and I'm trying to get the fuck off the microphone. See, now you need to put it to eye. And it did clash and why do you want to hold on the microphone when Minox is playing? Just because you are from UK. You understand? Oh. So there was a pair of clash here, clash here, and but anybody that clash in a Minox, I'm ready. But this time, no any stone bridge passing. Yeah, man. Rough cut, yes. Rough cut. Stone bridge. Wembley. Willisdale. Housedale. Don't know where now can do not go any artists. Now we clash for free in UK. With any Zimbabwean selector. For free. I'm not going to take a ticket. Don't give me no money. I'll clash for free in the UK. With any sound man. Yes, sir. Yeah, man. Serious business. What's rough cut down? Gapi ranks and England. He was just a youth. Who is there? Muno understand the jazz what? Jazz what? No, just what in the some better producer what bounty killer. Okay. But just what started with the rough cut at 12 Donovan Crescent. Ask him. He will tell you. He started with the rough cut. Actually, this is why he was being taught how to do everything. Vegan, chicken, bubblers. You understand? Bubblers is the main producer with rough cut. The biggest producer with rough cut is bubblers. Vegan plays drums. Vegan is like a session artist. Vegan actually played with his name is Vegan Drums. He actually played with Janet Jackson in Wembley. Yeah. He was playing Janet Jackson's drums in Wembley. He's my virgin. More time I talk to him still on Facebook. But my original friend out of the whole crew is Antonio Bongo Dashi Thomas. You get me? Yeah, man. Yeah, man. Antonio Bongo Dashi Thomas live on 19 Harvest Road. Number 7. Willisdale. When Willisdale and Housedale, the same area. You get me? You go on from Victoria, you go on 100, I think 100 Willisdale bus, and you drop off a Harvest just by the corner there. If you take the train, you take some train, I don't know what color it is, but you drop it Harvest. As soon as you come off the train, Harvest is right there. His house is like 5 minutes away from Harvest. Or if you take a different train, you drop off Queen's Park, Palace, almost close to the Palace. You walk about 20 minutes. And you catch Harvest. You get me? But you need
And when you say London, no one can tell me about London. I don't live there, but I know it. You've been there. Sure, I've been in London how many times? Over 40 times. About 50 times. To be more than some of the guys who are in the UK. Yeah, man. I spend more hours in London more than the people who actually live in England. You get me? Yeah, man. I'm not a country man. I'm a city man. That's why you are always in the city. So you're different from Major, you're a country boy. I'm a country boy. Country boy. Country boy. No. Major is there. And Booker T. Yeah. Major E, I think he lives somewhere, I don't know. But it's not London though. But now there's Ireland. Ireland is trying to, bring back the legends. Because Major E is one of the legends. No doubt. Because he started in the early 90s. He's one of the legends. Yeah, man. And Booker T. Yeah, Booker T. So we have to big up Ireland, you know what I mean? For respecting the legends and noticing that there's people like Major E and Judgment there and whatever it is. Let's see it. But life is not about reggae music, it's about love. Yeah, man. Reggae music is reggae music. Reggae music is love, unity, and one blood. That one, No. You see, reggae music, you can rise and fall, but you can never, until the only time you really fall is when you go 6 foot under, when you don't exist. Me, I exist. I fail, but I still exist. Yeah. I'm a brand. When you talk about Mad Minox, they know. Mad Minox is original. Foundation from where? From Silverstone, from Stereo. King of Red Notice, I think I know the Panamas, Apana, I go to the my kindred who claim you. Havana's a way to return. But anyway, Stereo 1, it was like this. I got a cassette from Jamaica with Stereo 1, Lieutenant Stitch. It was 1988. They were in England for a bash in England. With Stereo 1, it was Lieutenant Stitch, Captain Barky, We Command, and a whole bunch of them. They were in England, you get me? Lieutenant, I said this, I said that. What? I said this, I said that. Lieutenant Stitch. Lieutenant Stitch, he was brought up by Papa San. Lieutenant Stitch was actually a teacher. And he was brought up by Papa School San. teacher? Yeah, he was a school teacher. Yeah. He was actually brought up by Papa San in Jamaica. And Papa San was pirating the original style from England by General Levi and the man called what hypocrites Fred what
Yeah, Daddy Fred is actually original from Jamaica, right? Daddy Fred is original from Jamaica, but his fast style, he copied it from the Saxon crew. The fast talk style. It was original by Tyre, Papa Levi, me God, me King, yeah man, and Daddy Sandy, and Colonel. So when these guys from Jamaica came to London to do their shows, they pirated the style from the British artist, get me? And they took it back to Jamaica. That's where Parkerson get the fast talk. You understand? The Smiley cultures were already there because I used to have a Smiley culture album. You know what I mean? You say 11 hours since if I got 3, 2, 1. It's I Smiley culture upon the microphone stand. I can fit it right on. Now there it's a Cockney translation. Well, what's your man? Well, Baker, my brother, my master. It was originated by Saxon crew with Daddy Saxon in Lewisham in England. Lewisham is not in London. It's in Essex, just outside of London. You get me? Yeah, man. While some other sound system were doing their thing, there was Unity sound system. You get me? Yeah, Unity sound system, and this one. Should we say the one that was playing in Stonebridge Park? And I already have it there. And I got you out for it. Why is it? This must be over. Yeah, the sound system is called Java. Sounds Java International. Yeah. Java International is one of the original sound systems in UK. Java International. And Unity, Saxon came after Java. Get me? Yeah, man. But some sound system, there was some sound system from Birmingham. I think it was Love Injection. It came from Birmingham. Yeah. But every sound system had at least 1 or 2 people who could do the fast talk. But the originals are from Saxon. Saxon sound. Peter Metro, the one from Jamaica, used to listen to cassettes from Saxon and make it into records. Straight up. I have proof. I can prove it to you. I have the cassettes. I have the Saxon cassettes. I can play a live Saxon cassette in Zimbabwe, and I can play the record of Peter Metro, and you can see that Peter Metro is pirating. They just changed 1 or 2 things, but the originals is Tyre and Papa Levi. Get me? Yeah, man. They changed the face of reggae music in England because Yellow Man was coming in England, and Yellow Man had his own style. Papa Levi is his own style, and Saxon is. No matter what they say, to me, in England there's no sound that is bigger than Saxon. To me. What about that elder? That what one? What's his name? David Radigan. Yes. David Radigan. Let me tell you about David Radigan. David Radigan was just a youth in the 80s, late 70s, early 80s. The first time I listened to David Radigan, I got the cassette from Harare and Mbare. That's the first time you used to play on the Capital Radio, and it was a pirate radio station in UK. Okay. But he's not bigger than Saxon. Okay. Yeah, he's just a white man who just plays music. He got the following. That's it. David Radigan is no bigger than Saxon. No matter what day.
he was accepted by the white people in England rather than the Saxon, because Saxon is black people and they've been looked as thugs because they used to play in community halls Monday to Sunday. In fact, can I say Sunday to Saturday? Every day they used to play sound in England. When Roddie used to play on a pirate station, he was just a regular DJ, a white man who likes reggae music. Because it's rebel music, you get me? Yeah, man. Yeah. But no sound in England will never be bigger than Saxon. No sound in Jamaica will never be bigger than Jammy's. King Jammy. He started as Prince Jammy, and he was crowned by the people. Lloyd James, King Jammy's, is the biggest sound in Jamaica. But came Papa Jaro, you know. Papa Jaro is a good sound. You know, but there was a selector called Toops from Jammy's. Wicked man, wicked. Admiral Belly, Chakadimas, no. Nobody could taste Jammy's. Until Super Cat and Ninja Man, Junior Cats, Junior Demons went on Gyro. They started, you know, testing Jammy's. You know. And we had Youthman promotion with Sugar Miners. Sugar Miner never really clashed. The only time Sugar Miner won a clash, the only time they really won a clash that people know about is when Tinashe said, "Ring the alarm, another sound is dying." Or first time you sing it on Sugar Miner sound. Youthman promotion. That's where Yami Bolo came from. Papa San came from Sugar Miner. Enough artists came from Sugar Miner. But Sugar Miner wasn't a clash sound. You get me? There was a big sound called Wadat. Those were clash sound. And Jack Scorpio and whatnot. But anybody can tell you, nobody could test Jammy's. Nobody. Just like here. There was a point that nobody would test Jabby and Stereo One. And when he was on Level Vibes, no one would test Level Vibes. You get me? Yeah, man. There was what you call Dandaro Rockers, Motsu Rocker. They couldn't test Level Vibes. It was a hi-fi. But anyways,